drama repazimbabwe hariperi. Zvakaoma mufungi, ndadzoka mhuri yezimbabwe ndine imwe nyaya pano yakaitika kuHeroes Acre uko kwaivigwa gamba vadhube ava vakashaya. Saka nyaya iripo ndeyekuda so kune vamwe vanhu I don't know kuti vanenge vakabva kupi. Unoziva kuti chiri kuitika ndechekuti vanhu dzimwe nyaya dziri kuti kana dzataurika dziri kuzongoperera netimu remedia. And the funny thing panotaurwa nyaya dzacho padzinobuda dzakutaurwa media imwe yavo yenational broadcasting haizokwanisa kutaura zvimwe zvese manje pazvinenge zvichitaurwa, but kune timu rimwe rinenge richigarawo rine access yekuti vanoteerera zvinhu zvinenge zvichiitika masocial media machinjichi ndo vane access yekunge vachiziva zvinhu zvinenge zvichiitika background. So these people vakaenda kuva nezvimabhana zvakanzi 2030 ED vanenge vachiripo, and it's something chekuti chakamiswa kakusaidi kwavo vakati no ngatimbomirai kuita izvozvo. It's something yekuti hachisi kuita se hachisi kubvumidzwa because hazviri kuzokonzeresa izvo meno zvavari kuzongoitana ikoko. Saka nyaya iripo ndeyekuda so pari kunzi 2030 banners were banned today at Hero Acre by the military. ZANU-PF 2030 supporters were forced to pull down banners which they were displaying at National Hero Acre after uninformed forces told them this 2030 has become a state security threat. Pakaipa. Saka ndo pavakazodzikiswa mabhana, ndo mufananidzo yacho ndo zvakaitika ipapo kuti imakomane dzikisai zvimabhana zvenyezvi muri kuisa zvimabhana izvo kuti ngamusiuza zvikuti unonga uropedzerwa shunguka kuti zvimabhana izvo musiuza kuti zinawo security cause haisi mhosva yawo. Munhu anenge abva kure kana kunana uzumbo haasi kuziva zvikuitika. Intaneti ikoko iri kunetsa ka Starlink mari dzekuti vatenge kuti vashandise Starlink mawanika ikoko. Saka zvokuti munhu anenge achingotaurwa naye paWhatsApp nemamwe manhingiriki navo magroup vanorwa nepropaganda ipa WhatsApp dzedzedze kuti vanenge vachitozwa kuti aiwa musanyeberwe mani 2030 ngechi ende makambonzwa nyaya ikayo zvinzi kune vanhu vanga vatotanga kutomobilizana vazotanga kufamba vakuuya zvavo kuti aiwa youth yatoti rambai henyu muripo kadai zvaita maramba matonga kusvika 2030 madarikidza chinchichichi mazvaona manje. Saka ndo timu racho rekuti rinenge rakaputirwa nepropaganda iro robva vatega tichienda kunoviga gamba tichienda kunosapota zvinooneka, ndo pava kusvika vari kusangana nazvo ikoko ronzi ayo chimbodzikisei zvenyu mabhana acho ivanhu. Ndo nyaya iripo hama dzadiwa. Now maZimbabweans vane hasha vakati nyaya idzi kana tichiketa dzinzwa hatinyarare. Ndiri kuona mumwe ari kuti we are now waiting for the last decision on the prophetic 1 week handle with care, it's very fragile. Mumwe I don't know kuti muprofita upi anenge amuudza izvozvo, but pakatoshata vakomana. VP loading musangano usina order ameno musa VP upada kupinda. If true that's good, we need work hard and make sure the economy works as we are coming from election promises. Zigi rinoda musoro pamwe munyika mune peace and order. This is because Chinga Dube was anti this 2030 nonsense, so it would have been stupid to have those banners at his funeral. Mamwe mashoko ari kutaurwa kuti aiwa uyu anga asingade izvozvo zvekunzi 2030 something anga ari against that. Saka kuti muite zvinhu zvakadaro pafuneral yake it doesn't make sense, and for sure haungazouya uchiita vice versa pazvinhu. No, these guys pana vakuzoita zvinhu zvavo manje zvinenge zvakuda kungonopoliticizwa, so zvakutongoitwa kawo zanu like Heroes handiti ranzi gamba. National hero doesn't mean kuti ndere zanu gamba zve. Kana ranzi gamba zvinoreveiko? Vanhu vacho hamene kuti vakanyatsonikirina vakadzidza night school painetsa magetsi here kana kuti kudii. Hazvo vacho hazvinzwisisiki. Ndotozvishaya ini. Wozi inini ndo imwe nyaya yandinotomboda kuti ko vanhu vari kuzoenda vakarowa mazirigaliya mazichichi wenda mazibhana kanzi 2030 watu mukuzviitire chiko panzi Heroes inofanira kuaccommodate vanhu vese kana yanzi it's national Heroes. Nai. But anyway, ameno zvanenge vachifunga vanhu vacho ndo the way vanotoona masupport acho here I don't even know. Umwe ari kubudawo panapa ari kuti yes, the 2030 cabal does more harm than good to sitting president. The nonsense must shut down. Mumwe ari kutaura mwari kuti ZANU-PF supporters will learn the hard way, especially with what happened in Bari Musika. Some are
already feeling high and sugar, their next stop will be Pare Hospital without medicine, open eye and see. No, arikutaura nyaya yake, but arikubatanidzira. But I know I don't like nyaya yekumbari musika. It's too sensitive. But I don't know zvaarikuda kuedza kubudisa, inini because inyaya yakatorwadza vanhu vakawanda. Anditi mwari why lie? Why lie? Mukunyeba. Tanga tiriko hazvina kudedzera pamicrophone. Zimbabwe. Gazvibatanya zvazvo. Mnangagwa is starting to realize that he doesn't have shot like Mugabe. Yet if he is not careful, he will not finish his term. The sad part from him is that he missed that posing on Chiwenga after he offered billions. Dzimwe nyaya dzacho dzakutaurwa idzi inangwati nyaya dzekuti ndozoneswa zvimakombariti zvinodherera zvotanga kutinetsa panapa. Aiwa. Anyway, mune Zimbabwe vana vatora zvakawanda. DM rangu ndotozopupuma zvioklejo wakazvitaurire uri kucelebrate uri kutituka. Handizviziye. Anyway, mune Zimbabwe ndonyaya yangu ripo ndangonditunguya nayo. Pazizvanhu vakadzikisiswa mabhana kwanga vasunza mabhana awo achi 2030 saka vakonzi ivi zvazvi zvato security threat. Yeah, security threat kai. Ripanda akabuda nayo achiti corruption is now a security threat. Now apa ye 2030 manje yakunzwa futi security threat. Saka ndonyaya yacho iri papo ndingodarika nayo nepanapa ndichikuzivisai zvinenge zvichiitika muri yeZimbabwe. Kana uchingosvika panapa iri first time yako, panongodzipa kuli endika. Gara wasubscribe ujoin this family. Uroramba uchingonzwa nyaya dzakadai so because nyaya dzinoita kunaya panapa 24/7 atimire kupa nana nyaya.